mudhara pakaipa mudhara ma1 mabhebha aya vazoutedzerana kakukaike wakazviita sei mazuvano karongoganza ganza anganomborana usasanape nemunakiro wakakaita kaika mwana kaika iyo mwana akanyanyaku osika muri kuno utori nefoni yako ndinayo saka chi tarisa utoona kuti hapana mamissed calls here ipapo sorry iri pasilent sha ndichakaoma mazano wachinjaauzwana nini tiri kuno mazano wachinja chichachinja auchati kudana nazvekutaura neni ndakakutsvaga ari mazuva ekutanga ndiwaindisvaga iwewe uchindiza kuti uringiro uzochindipuruzira puruzira aiwa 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 ngirozi kita sei ndikanzibata ngirozi ndingave kuzobata iwewe ndingave kuzobata iwewe ndanzibata ngirozi sha unoona zvimwe zvinhu zvokutamba nazvo sha uri kuudza inini izvozvo aiwa aiwa unoona zvimwe zvokutamba nazvo ngozi inini wakambondidenzienza kwazvese but hapana kana zvese zvavakandipa apo ndakatozoona kuti hapana ndikupedza nguva yangu a zvakaoma anyway iri bhoo tichazopedzerana iri bhoo wapasi mudhara aiwa ko mwana mai muti ngirozi wana aiwa iwo aisi ngirozi zvaanga ari mashoko ekusimbi zvauzive here mupana wangu saka uchakadika mwana aka aiwa variketwa nga munhu bhoo wani aiwa kana uchida enda cha ndirini zvangu izvi munhu tora indaa bhosha unondipa nhamba sha ndoku aiti mwana ngirozi mudhara zvaa zviri zvokusimbisa mudhara.